10 January ndo pakatanga hanzvadzi yangu kunge iri kubudirwa kunge hameno zvinoitika zvekuti hanzvadzi yaigona kukumura hembe. Saka makaona zviri nani kubhadhara mombe yamusati maprova pane kubhadhara zvikwereti zvemuroora zvoda kupinza mudziva mibhiri yese. Ndine hanzvadzi yangu yakarorwa kwatimburwa kunyanga. Hanzvadzi iyi yakatanga ndofunga manzwire andakaita 10 January ndo pakatanga hanzvadzi yangu kunge iri kubudirwa kunge hameno zvinoitika zvekuti hanzvadzi yaigona kukumura hembe famba isina kupfeka. Hanzvadzi ichirara musango ichiita sei zvakawanda zvakaitika kubva panguva iyoyo. Isu hatina kuzvisuma bezvo, asi manje ndofunga pane unga last month mure watimburwa yakauya kumba kwedu ikasvika kuna mukoma wangu. Ndine uromboti mukoma pana pahapana. Wakati tauya mumusha munomu tiri kuda kuripa kuti taifamba nemwana wenyu muchiwana tisingakutauririba. Wane zvawakabva waitaurirana namukoma izvozvo hatina kuzviramba. Takati chiko chiri kunetsa. Wakati zviri kuitika zvacho tozviziva mumusha medu, saka hatinozviziva. Ndo matauriro awakaita. Hanzvadzi haina kuzosununguka kugara kunyanga. Hanzvadzi yakauya kumba. Dambudziko riripo nderekuti hanzvadzi zviri kuramba zvichiitika. Ndakabvunza inini kuti chii chaizvo chinomboitika. Zvikanzi ndine mazwi andinonzwa emunhukadzi akafa anonga achinditaurira zvaanenge achinditaurira. Saka mukoma zvinhu izvi hazvisi kupera. Inini ndakangoda kuti toita sei. Ndii ndasara ndababa wehanzvadzi. Hanzvadzi iri pano. Saka ndakaona kuti mbudzi kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imbwa. Ndosaka ndakauya kuno kwamambo Mutasa nenyaya iyi kuti tibatsirwe. Asi zvandiri kuda inini kuna Natimburwa ndezvekuti zvinhu zvavo zviri kutaura pahanzvadzi yavo wandibvisirewo zvinhu izvozvo. Kana pachizosara zvekumba kwedu zvinosara hazvo zviri zvedu, but zvavo wadini wabvisa. Ndichienderera mberi pakubva pazvakatanga ndine witness yaitumwa naNatimburwa kufamba kwese kwawaifamba nehanzvadzi yangu. Iri pano witness iyoyo inogona kundibatsira kuti zvii zvainyatsokuitika. Asi point yangu ndeyekuti zvakaiswa pahanzvadzi yangu naNatimburwa wandibvisirewo. Ndofuna ndapedza. Pane zvawaita waita wapa wataura asi haunaita wataura. Kuti waita wapa wataura asi hapana zvawadi handataura. Why? Ndikuti wataura iwe kuti wanatimburwa wakataura namukoma wako. Hanzi ndizvo wakauya kosuma. Hanzi wakaonana namukoma wako. Wakati tauya koripa kuti tasi kufamba nemwana. Ubva watogumireva. Haniwa ndosandudza une zvautaura. Wakauya kunani kuna mukoma wakati tati kufamba nemwana tauya kunoripa. Wakati chii? Wakati tauya kunoripa chii? Tati kufambira nyaya dzechii? Chii chakataurwa kuna mukoma? Nkosi wakati hanzvadzi yenyu ine ngozi yemumusha medu takaitakudza.
mauri kutaura nezvokuti uri kuti iwewe awakaya kuti tida kuoripa kuti takaisa ngozi yomumusha medu pamwana wenyu ndizvo ndiyo nyaya yako. Saka pawakauya uchitoda kuripa wana mukoma wako wakati chii? Mukoma wakati ndakukuripisa kuti maifamba nemwana wangu asina baba wake. Mukoma paaitaura nyaya kuti ndaakuripisa maamuri kweri ini ndandisipo angada uripisa chinhu ichi ari nani? Iye nemudzimai wake navo ana Temburu. Mhuri yanga iri mhuri zhinji yepamusha pedu haisi padhuze, vamwe vari kuHarare, vamwe vari kwavari, asi awa wakaenda kundo ndingati pakutaura tokambatise zvakanaka kuti tinyasozva kuti nyaya yatakatarisa ndei. Andrew, chekutanga chawataura chandanzwisisa izvi chekutanga ndechekuti wana Timburwa wakaisa ngozi yemumusha mavo pahanzvadzi yawo anditi iyo verify. Asi ndada kuzoziva futi kuti pawakati vari kunouya kuoripa mukoma wenyu akanga awirirana nawo kuti chii anditi waripei, ndokubva wazoripa here kana kuti hawana kuripa? Sei mukoma wako iweyo akazvipa chinhu chedzinza kuchiita chinhu chechimunhu wani? Ende mukoma wako iyeye yakutaurirwa nekusvikirwa pakuripa aripi? Ari pari panapa hapo akundikana kuya. Saka iwo chautipa reported speech because munhu aifanira kunge auya panapa achititaurira pachakatangira nyaya chaichaiyo ndi mukoma wako. Ndinoti handikubatsire because mukoma wako kusava pake panapa zvinhu zvatinotitaurira isusu kuti haana kukutaurira chokwadi kana kuti ane madhiri yakaita nana Timburwa aya afungira kuti akauya kudare kuno zvinofumuka because handioni reason why chinhu chakakosha kudaika iye woshaikwa wabva batikana zvokubatikana nemukadzi kana dai anga abatika aikumbira kakudare kuti ndiri kumbira kuti ndipushe zuva nhasi kuti ndiende pamwe musi asi ungoti ndakabatikana to me isaini yekuti pane zviri pana mukoma zvinomira zvakanaka but anyway igara kupasi Timburwa ndamira pamberi pedera mapamutasa ndamira pamberi pedera pamutasa zvisisa ndezvechokwadi zvindorange zvechokwadi pachabatwa nemhosva ndikaramba nochetoa ndibatwa nemhosva mwari yaite mubatsiri wavo pamusoro wechamamberi ini ngatangira pamusoro peivi ndingatsanangura nepamusoro peivi unogara apa Mudini Charles Timburwa togara kunyanga sakarura murora wangu iyi nditezvarwapa murume wacho uri pana saka sei makagara mega sei magara mega apa imimi ndina mukoma ari pano uri pana ngauyagara
ini ndichipa umbo hwangu pamberi pedare ini ndanekuisa mudzimu pamuroro uyu hautoma muda mutambiro pandiro ndizire chekutanga kuti nyaya iri ikupike makaenda here kumusha uko muchida kunoripa kumusha uku takaenda mukadzi anga muroro anga ine zvinhu zvizhinji zvaangarukudziwa ndizvo makaenda here kumusha kwemurora muchida kunoripa ndaifamba naye kwete aiyo takaenda kundotaura muroro akasunga kumba muroro akasunga kumba achivaenda kumba kwavo ndataura ndati toda chinhu very simple chisingapedzi chii ndakubvunza mubvunzo uri very simple makaenda here kumusha kwemurora kunoripa kwenda takaenda chiti muruda kunoripa kwenda takaenda makaenda muchida kunoripa chii isu hatina kuenda tiri kuenda kundoripa chinhu basi takaenda makaenda muchida kunodii tachida muroro kungaenda kumba kwavo ngenyaya yezvikwereti saka zvikwereti zvamuwandira muroro uyu wakatanga kumba atanga ari kumba atakandira kuzouraya ngekuti ndazvikwereti zvatiwandira takada dzese sekuru wendu yekuzvozotora mwana wenyu kuti mwana urida kuti inda kuzouraya ngekuti ini zvikwereti zvatiwandira akabona rimwe dhemu rikurusake akadida kushiya dhemu iri rida kupinda inini nawana wangu wese apinda kuti machoimomo ndizouraya saka ita zvino ndisuzi hatichikwanisiba zvakatoma izvo ndo zvakaedza sekuru obva auya pakusvika bva ambokurwa nemwana wake tautaurira izvozvo akutataura izvozvo kuva tazogara tiripo ambotaurwawo iye pakuda kuzoura kwekwewo tagara vapazobudawo zvekuti inini ndakangasira mukadzi wangu kwete kuuraya asi kuti ndakangasira mukugara mukatsari mumiromo zvikazii ndikufanira kudini kutaurawo kuna tezvara wako kuti tezvara ndakadii panapo ndakangasira mukadzi wangu morourira kupiwa rai ndabva ipapo aiti makakanganisira mukadzi wendiani mweya mweya upi kuchiprofiti kuchechi kwataenda ndikuwaita kuchiprofiti wakataura kuti no baba tikona vatatese vakati baba tikuona pane mweya uri kuti makakanganisira mukadzi wenyu pane makapesana pakutaura pakurora kuti ndakandaita inini ndakaura mukadzi wechitu ndaura mukadzi wechitu inini zvanzi no wakaura mukadzi uyu yachichirwara saka madzi akafunga kuti inini ndadini handichaudika nava neyo saka enda watodorira kuna natezvaro saka zvadani izvozvo takaita saizvozvo kuti tiende kwatezvaro mwana wangu achibva ari kuharare mwanasikana arwara kuharare achibva auya akusati amboenda kunatezvaraba achibva auya kumba kuyo pakaya arungarangara indati kuno kwamutari ndokuchara foni toratsikuma mwana acho ndone mwana ungarangara watsunga taenda kwasekuru tasvika kwasekuru kuya takasvika tikataura mari pefesti pekukanganisana ndakaita mukadzi wangu kuti mukadzi takanganisirana zvanziraiti asi mwana uyu nekuti mwana arurwara ari kumba vandikumhauraiti it's okay vatagadzirana payapaya vataini endai mundotaurawo kumba masvika kuti mataura kumba muzodini nindiutera saka inini ndakabva kokwasekuru kuya vanakwira kumba ndasvika kumba ndakasvika ndikataurawo shuwa ndakagara pasi pachirava ndikati kadani mukadzi wangu wauya nemwana uyu isu tabva kwasekuru kuti taure kuona pane zvandakakanganisira siya mwana titeke tachi ini bveni ndiangaripo vatatozevapo mwana ubva apatika mwana wangu uyo chibva apatika amuka payapaya vati chari uripi nipe chari kai chari uripi kai uri panapa vandaziuya panapa vandaenda vandagara basi tikati charles ndakuedza panapa inini unoziva kuti mwana uyu wakanga ari uri kuchengetera mwana ndo first thing yake uri kuchengetera mwana tete uri kuchengeta tazviziva kuti mwana wedu takasiya mwana uyu ari mudiki akara ari kuchema mhonda maindafa zvikati kasaka zvino mwana uyu warara kuchema kuharare akati tonight ari kuna ngemvura ari panze ini ndandarwadziwa saka ndatora mwana ndaya naye mudzimu ari kubuda pamwana wangu
Wasika ya right sakuruding zinaziruti ni cheketa wana. Tazakana tahizo. Watatorana kaenda usiku bae. Sio mwana wataka ngombe kishikafu chake waya sakana kana. Wazape. Abanisha Bukai. Mandiri kuda handi zenga. Idondeze. Ndiri kuda pamakaenda kumba kwatezvara. Kwatezvara manga mukunolipei. Takaenda kwatezvara. Yes. Tatutera murora. Taita utera murora. Murora akafunga ngezvikwereti. Aiwa. Zvikwereti aizwa. Ndati pamakaenda kwatezvara. Nyaya yenyu yanga iri chikwereti here kana kuti yanga iri Murora wangu aenda kumba. Tati pamakaenda kwatezvara mamuri kuendera nyaya yezvikwereti zvemuroora here kana kuti mamuri kuenderei? Tati kuendera murora. Kuti adii? Kwangaenda kwatezvara. Kuti adii? Akarubudiwa. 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 Achibudiwa achiti chima. Achikazi ndakaurayiwa. Ndakaurayiwa nani? Na paine kumabvudza. Kumabvudza. Na mauti. Dzakati ndakaurayiwa na mauti. Pendakaenda ine mukadzi wangu ndasvika ndapiya mushonga kadafa. Imimi mauti mabvudza. Kwamuri ndiani? Ndimbuya. Ndimbuya. Mbuya namba 2. Mbuya wenyu ainobudira pamuroora sei? Hatizivi. Plus imimi manga mateera kumuroora robudirwa ari kumusha kwake. Mama daizwa. Isusu kuti titeere. Atinonga itsvaba. Saka inini nasekuru wangu. Ndanga itsvaba. Amunodaizwa. Saka makangoita mvuko dzokuti muroora ari kubudirwa. Kwete. Wakabva kumba ari kubudirwa. Wakabva kumba ari kubudirwa. Sekuru, mati muroora chakamuisa pamba. Chaida kupinza mudhemu rekwarusapi. Zvikwereti. Akati ndakuzvisungirira. Andizvo. Pekutanga. Ndobva inobva kwari? Kwake. Izvozvi zvimauta kuti muroora akabvumba akabudirwa ndimauti. Akatobva kumba kwaakatobudirwa. Asvika paya. Asvika kuya. Takateera isusu kutira muroora. Saka muroora tateera isusu muroora. Takasvika tikataura sikuru akaripo. Tataura naye. Sikuru akoti right. Takatora muroora. Kazi right. Muri kuzoona kuti muroora wabuda ngezviro zvekumba kwenyu. Ndo munhu akati paiyoyo. Muri kuzoona kuti muroora wabuda ngezviro zvekumba kwenyu. Tikati kazi right. Ini tula mombe. Yekuti mubhadhare munhu abuda pamuroora wenyu apa. Sekuru. Muri munhu mukuru stere. Wana wadika. Musabate tusinei nemi. Musaswere muri kumapostori muchitsvaga zvinhu zvisinei nemi. Munonzwa? Kwandiri it doesn't make any sense kuti mwana abva kwarara akabudirwa nemudzimu. Andizvo. Asi imi mapedza mune muprofita wamuri kufamba naye. Trying to link kubatanidza muprofita nemudzimu. Zvinoita here sekuru? Kwete. Saka zviri kunditaurira kuti chii? Zviri kunditaurira kuti sekuru hamusi chokwadi pamberi pedare. Mune zvinhu zvamuri kufamba nazvo, imisaidza muri kufamba nemudzimu kana muri kufamba nemapostori. Asi mafamba muri kunobatanidza nezvinhu zvisiri zvenyu zvamuri kufambira. Alright, imi makasvika kwazvazi pari kuda mabhuku. Munhu matongozine mukomana anga ari kwari wani. Chitobhadhari kuda mombe. Mombe akadini. Takaenda tikwa takubuda kutaenda bhadhara mombe iyo. Makabhadhara? Munhu wani. Right. Ndosaka tati hatichaendereri mberi nenyaya iyi. Nyaya iyi hatichaendereri mberi nechii? Because ndosaka ndabvunza iwe. Ndakuti iwewe mukoma wako akawingwa nevanhu ava ari kupi? Ukati ati ndakabatikana. Zvino nyaya waizwa? Mukoma wako akatoya mombe. Hii nyaya yakaunga kudai. Saka nyaya iripo ndeyekuti chienda wotsvage mukoma wako. Wakomana isai 28. Ita kuti mukomana iye 28 anga aripo apindure nyaya dzani. Because andikawazizwa. Asi mombe takadini? Toizotandika ipo. Izvozvo zvatutoita tingawesta time nekuti muridzo wenyaya haadi. Kandi saka watimburwa endai kumba mamaisa kuronga tupenyu twamuda kutaura
Muhamazoya mkiwa mwe pana mweso tsetse zvikapedzeri chii nguwa izvi zvatikuda futi ndezvoti watimurwa muri munhu mukuru taura ichi chokwadi chamunoziva zvamusingazivi itai sei siyanai nazvo anzvo pamakaenda imimi ikokoko kwamakazosiya munhu makaenda nani namukoma murume wacho yemukadzi angaripo saka makaona zviri nani kubhadhara munhu yamusati maprova pane kubhadhara zvikwereti zvemuroora zvoda kupinza mudziva mibhiri yese zvikwereti zvazvimbori mari zvikwereti yanga iri zvikwereti aona iyi haisemi iyi ndeyebaba iyi haisi yatezvara bai ndeyani ndeyabambo nemudzimai yavo ndiwo vanoziva kuti 9,000 wakanga wari kuitei because kwandiri kuti mumba mukadzi anokuita 9,000 murume asingazivi achiitisei kana mapureti iwe $100 zvinawamisa saka nyaya yandingamuona timburwa nyaya haisi yechikwereti iya muda kundipa iyi pachirungu ndiyo inonzi ostensible reason muda wangu ndipawo aiwa kautokuti aiwa ndii asi chaiyo mudundundu menyu munaa ngatisangane nayo musi watwendeji endai next case ngasangane musi watwendeji asi make sure kuti mukoma iye ati because nyaya iyi kuti iperi handingambatona mukadzi kuti mese muchene munofanira kucheneswa mese pane pauzoda chiremba endai right next